the ruling party ZANU-PF yobuda panguva ino ichicongratulata Yoweri Museveni anozivikanwa kunzi he is the dictator wekuuganda. Panguva ino anoonekwa kunzi ashungurudza vanhu, achimedza vanhu, achionekwa kunzi is now seeking or is now going into the 7th term, or we can say he has ruled for more than 4 decades muuganda. Anozivikanwa kunzi achipinda akati Africa panguva ino ishungurudzwa nemaleaders anoramba aida kuclinga onto power. Zvinova the same thing is doing now. Don't subscribe or like or on the bell icon. Tipping up the ZANU-PF patriots vabuda nyora vachiposta Museveni wamuri kuona uyu wanyora vachiti President Yoweri Museveni held a commanding lead in Uganda presidential election results. Results announced showed Museveni with over 75% of the votes based on tales from 59% of polling stations. His main challenger, popular singer Bobi Wine, trailed on about 21%, and the remaining votes were split among 6 other candidates. Ndomashwa nobuda nyokwa panguva ino neZANU-PF patriots vachicongratulata mukomana Yoweri Museveni. Panguva ino inoonekwa kunzi zvinhu hazvina kumira zvakanaka. People they are denying, they are refusing the outcome. Panguva ino ichionekwa kunzi this outcome yakanga ine kubiriridzirwa kwakanyanya nezvimwe zvinhu zviri unfair zvinoonekwa sekuataka maopposition figures, kudzimwa kuinternet nezvimwe zvakadaro. Zvinyatsoonekwa kunzi people vanhu vanyatsokuona kuti even mukaona marallies and even people they are even tired naye Museveni, vatoneta naye vakutoti takutodawo zvimwe zvitsva, takutodawo zvimwe zvinyuwana, but these guys avatomboteereri, vanoda kuramba vachiclinga onto power. Kunyange maages avo afamba, unoshaya kuti chava chiri kuda chaicho mupenyu chirimbori chii. Epotisa mafunguro enyu, munoti kudii pamusoro pemadevelopments ari kuitika kuuganda. Muna comment section medu mafunguro enyu, so subscribe or like, paunchiti on the bell icon.